Vakabereka imini. Kunze kwechindai kudai. Munofunga imini kuti dai aende apo. Vana vari kundochikoro. Imi baba. Musingazivi kuti vana vari kundochikoro. Saka chinoita kuti vana vasaende kuchikoro. Usatendi kufa. Muri kutumire kunani? Munotumirwa mari yevana vechikoro imi. Yechikafu munotumirwa here? Imi munonetsa imi. Kunonyepereka imi. Mvura yemutauro inooneka mani. Tauro rekugezeswa uchide kuone mvura iri mukati macho unodii? Ndozvemunyika. Dzidzai kutaura chokwadi. Dare haripo kuomesera vanhu asi riripo kugadzirisa vanhu. Saka mukasenzese manyeko manje izvi ndozvatakadzidza kuti muone mvura yemutauro munototanga masvina. Ndokumbira kuti pamberi pedare dzidzai kutaura chokwadi. Mari yamakatumira newe yamakashandisa kusabhekita nedate racho makatumira awa mari. Haana mari. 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 Hatisi kuda kucharamba tichipika tichinzwa. Nhasi tinofanira kubva tiende kwetaenda. Nhasi. Ngaaite nyimiro dzaarida basi nhasi tofanira kubva tine chiti. Hazviiti. Hazviiti. Aiwa, aiwa, zviri kugadziriswa. Zviri kugadziriswa. Zviri kugadziriswa. Endayo. Endayo savharwa. Kana kuvhara wacho zvakunetsa. Savharwa ba. Usavharwa. Tavharwa. Eh, ndo zvinotori nani. Muri kutamba brat shit. Tazwa. Hey. Tazwa tete. Tazwa. Tomira. Tazwa kana papinye mumusha macho. Ewo. Dai zvinopera zvakadaro. Sashungurudza mwana wenyu. Iwe ukakuti agutsikane vaende kumba kwake. Ari kutaura nyaya iri kunetsa nekuti hanzi ari kutaura nyaya iri kuarwadza. Saka mweya wasimuka. Saka situri kuti azobvisa. Ari kurambe kuite kuti zvifambe. Baba acho anzi kuna ari kuvhara. Saka ndozvaari kutaura. Saka tine maoko muhomwe uyu. Saka zvatofumuka, zvafumuka kana auye pano pana mambo, zvafumuka zvisina chiromba. Tende pamota wakaise maoko muhomwe. Hanzi ndiye uri kuonini? Ndiye uri kushanja iye. Kutipedzesa. Hanzi yonini, hanzi ari kuisa maoko muhomwe, ari kundivhara. Ndiani mukadzi wakauraya? Wakauraya. Apedza wachikandira amwe kuta. Asabuda. Andei kupfuti. Kana pamuyu. Pamuyu. Simudzai kunze. Nyaya yenyu iri kugadzirwa yaana mambo, yaana mambo mukati. Imwimwi chimirirai mambo muzwe pezvinogumira, asi muri kuda kufamba kuenda nemwimwi kuti nyaya yenyu yopatsanurwa ndiana chiremba kuti azivikanwe. Tore munhu akamira uyu nevhidhiyo uyu mubaro uyu. Wese maoko muhomwe. Awa. Ungoite iskoti. Kuti nyaya iyi amotiona kuti ndo Kuite panotangira nyaya. escort. Sure. Munhu kutenderere kude. Kuite escort. Mwana wako. Ah. Anoshanja mani. Sasa vara. Sungirwa, sungirwa. Mwambo atsvakire mvura. Hai, 23 machi. Hanzi Hanzi toenda musi wa 23. hazviiti, hazviiti. Garai pasi. Murume. Garai pasi. Ndinombozwawo. Chii chii Garai pasi, garai pasi. chii chiri kuda kutsvakwa chimweni chisipo? Garai pasi. Kana iri mari tsvakai, tofamba bozotirifana. Tode mari. Chatinoda kuti nhasi Hai, tinobvisa mari, vanotidzosera mari yedu. Hatisi kuda izvozvozvo kuti charamba tichitengera. Aiwa, nyaya yenyu iri kugadziriswa iyi. Garai pasi. Musaita Nyaya ushungu ba. yakugadzirwa. Musaita ushungu. Saite hati. Nyaya yenyu yakugadziriswa. Mukarove munhu munodarira mambo, munamashaikira mambo, mambo muite nyaya yenyu. Kuzi mangwana mozi kubve panapa tozouya musokati azviiti. Tiri pano mune shungu chaizvo, ndizvo chaizvo chaizvo. Dzinomai Zvese izvi kana zvauya pamberi pamambo zvasaka kuti Ari zvipere, kuenda kubasa. ndopedzinopedzerwa. Hei! Hei! Ehe, Tazwa. Tazwa. Imi. Amuurai munhu mudarira mambo. Ndizvozvo makauraiwa. Ira tete zviri kugadzirwa. Tiri pamwepo. Gadzirisika. Hamuchaurai munhu mudare ramambo. Chiteramirai. Mambo wamunyaya yenyu Inogadzirisika. inogadzirwa. Ngaite zvekugara sarara pasi. Asarara pasi. Kuti musazondibata-bata. Ndobauye pamba pako pokubaedzerwa ndaro. Musatombovharwa ba. Hapachina, zvatofumuka. Takauya takatogadzirira. Zvatofumuka. Tiri pamwepo. Mari munayo here mumwe kwenyu? Hatingaishayi. Whatever is going to happen is have to happen today. Today. Ngokuti ndizvo zvimwe zvakanaka izvi. Ah, ah. Whatever Batai is going to muoko. happen has to happen today. Iwe chikata. Mungaita upenyu shuwa. Aiwa, shit. Asi chimbosise. It has to happen today. Pane masesa. Aya. Izwa. The latest aya ari kuti kana Tinobvisa. iwo asina mari Tinobvisa. anozotidzosere mari yedu, isusu tiri kutoda nhasi. It has to happen today. Azvise- Enda wazwa hamuna azvise- mari imwe. Handi upenyu Kana ane dai mari anga yawo kana dai anga uriwo, ita sei? Ndakatobodonyumwa kuti nganditore yeblack. Dai ari mwana wako woita sei? Sekuru. Aiwa. Ndaenda ndatora nehembe. Tatomunya zvirutamba takadai. Kana kuvhikichuka zvezvika, munoona mabatire munoaita nekuti zvazopera zvinosara zvozovarwadza. Zvatotaurawo. Zvinozorwadza zvichakadaiwo, zvinonga zvakanaka, asi pamberi apo zvinozorwadza izvo zvao zvamunonga muchibatana muchiabudana, zvinozorwadza. Ah, ndisekuru Murehwa, muri sei? Mabasa acho aya, sekuru. Ona. Mabasa acho akashata. Gadzira zvekuti tisazodonha baba, nokuti chakada kukerwa vanhu atatu pabhaikiro. Ari kuti haana mari, haana mari ipa. Mari But anayo, pane asi zvari kuita kuda. time. Pane zvaari Buy time. Kuda kugadzira kumba kwako. Ah, buying time. Kunge ri buying time. Eh, hakunyepa. Ende zvatouya toziva kuti tisina Mamusati maexpenses. magadzira kubva paya ndiyeyo. Kusvika matiti. Pane mwedzi wese ukakagare kuti Zviro zvichiitikire kuona chido hauoni impact yazvo. Unonga unonga zviro zvese zvakanaka. Unozoti dai anga airi kuona ine perspective yekuti tiri kuda kugadzirisa zvinhu. Eh, ari Hatisi kungoti kana anhu ari kudomborwa pahondo, nevanhu. hatisi pahondo izvi. Tinoda kurwa zvinhu, munhu obva ozorora, simple. Kana iwo futi kana Tinonongedzana, should have in mind. tinonongedzana izvi. Poza yenyu. Manyepo, eh? Poza yenyu. Hatisi kunongedzana izvi. Kuti Tiripo manyepo, kugadzirisa zviro. Dai kuri kunongedzana tisina kusorowana here kumashure? Takasorowana kare. Dai kuri kunongedzana. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.